Thank you for tuning into Zim Newsbeat TV. Zvinotyisa kuti chokwadi unomuka na 1 am wona bere richimwa mvura patepi zvinhu zvisina kujairika nekuti vazhinji takangokura tichinzwa kuti ukaona mapere ukaona mazizi imhuka dzinoshandiswa nevaroyi. Isu hatizozviziva hedu kuti chokwadi mhuka idzi akataura mashoko iwayo kuti imhuka dzisina kuchena zvakanga zvabva kupi. So tingati chakaita kuti tizo svika pakuuya kuti tibatsirwe. Taisangana nematambudziko mumba medu. Mumba tiri vanhu vaigara vachinetsana zvakanyanyisa. Chero pasina nyaya paingomuka nyaya. Ndingati tiri kumabasa uko pakukomuniketa pamafoni apa tinenge tichiwirirana. Asi tikangosvika pamba chete hatichatowirirani. Saka rimwe dambudziko nderekuti kumabasa wakusingafambi zvakanaka zvekare. Pakangoitika chaitika unongopomerwa mari hadzisingawedzerwe zvakanaka. Saka kuburikidza naizvozvo takamboti fambei kumakereke akasiyana siyana saizvozvo tichibatsirwa saizvozvo, asi kuti dambudziko ranga risingapere. Ngati sematauro ndaita tingati zvimwe zvakanyanya kutisimudza ndezvekuti pamba zvekare vana vaivhumuka zvakanyanya uye pamba paisvika mapere. Tingatoti ndakatomukawo rimwe zuva randichiri kurangarira pane kumwiwa kwaitika panze. Mvura yanga yasara mubhaketi. Saka ndakamuka kumaraundi 1 to 2. Mudzimai yanga akatobatirwa nehope. Saka ndakavhura curtain ndikaona pane mhuka, kwanga kune mwedzi. Ndikaona mhuka yainwa mvura, asi kuti nditi mhuru hazvakandirambira nokuti yanga ine makumbo akasimukira kumberi kumashure akadzika. Saka ndipo pandakamutsa mudzimai. Akamukawo ane kukatyamara, ndipo paakazoti nduma anonzi mapere acho aya. Saka pamba paisvika mhuka zvakaita sedzodzo nemazizi achingorira pamusha. Asi pakati pezviitiko zvaingoitika izvezvizvi zvaitozokonzeresa kuti mushure mekunge zvaita sekuti zvaenda pamba panga pasinganyatsogarika zvakanaka. Vana sekutaura kwandaita vachivhotomoka vachitoskrima zvokuti taitota zvokutobata, chero tikamutora tikati tirare naye waitota zvokutomubata anenge ane simba, asi waizonzwa mwana achitsukutsanangura kuti hapane zvandiri kuona mumba imomo, pane zvandiri kuona, pane chinhu chatouya. Dzimwe nguva achiti ndiri kuona bvuri remunhu. Saka isuwo semhuri nekusagarisana kwedu zvakanaka kwatambotsanangura zvotaitotorwa chaiko kutosimudzirana mapanga dzimwe nguva nematemo. Saka zvinhu zvatakazogara pasi tikaona kuti no, zvinhu izvi dei tambosimuka tifambe mumapositori. Ndo dambudziko rakanyanya kutisimudza iroro, sezvandambotaura, nekuti kumabasa panga kusina chakanaka chinobuda. Pane zvese zvatinenge chida kuronga mumba, ingava mari chaiyo, hapana chainyatsobudisa. Saka ndokusimuka kwatakazoita tichienda kumaprofeti, kumakereke akasiyana siyana. Handingakwanisa hangu kumadoma mazita, asi panguva yatanga tichifamba kumakereke taibviyai nezvakati tichienda nazvo tichinzi pane zvakati. Zvimwe mapositora achiti anoda mari anondotsvaka iwo zvinhu zvacho, asi kuti hapana zvataizoona zvichiuya pakundiso dzacho dzavanenge vachitsanangura vatora mari idzodzo vachiti vanouya nekundiso neminamato yacho iyoyo. Watakatomboendera vatakatomboona paYouTube, asi hapana chakabuda. Ini ndakatorombo rakanaka zvangu kuti ndiri munhu akazvarwa ane chipo. Saka ndiri munhu wekuti akabatsirwa ndikashandisa minamato yemunhu iyoyo chingave chii chaandipa, ndinoroteswa kuti zvinhu izvi zvine zambuko here kana kuti hazvina, enda kana kuti regera. Saka kune vamwe watakatomboenderawo
ndikatoudza baba kuti izvi ndatonzisiyana nazvo izvi, tikasiya. Saka kuti tizosvika panapa yanga iri dambudziko rangu iroro rekuti ndandine kushungurudzwa mukati memba. Baba vane mufungo mumwe usiriwo, vachindifungira tichingorovana tichingoita sei. Saka musi iwoyo ndakasvika pakushungurudzika zvakanyanya, ndikatorara ndichichema. Saka ndarara ndichichema kudaro ndo pandakazorota baba vangu vakashayika. Saka baba vangu ava ndo vakazondipa apostle ava. Vakati mwana wangu kanyanyotambudzika. Apostle Monalita Sibanda. Vakati mwana wangu kanyanyotambudzika. Saka munhu uyo wakaona uya anonzi Apostle Monalita, chimboenda ikoko ndaona munhu iye ndiye ane zambuko rako. Andina kungomuka ndakatakura bhegi rangu ndakaenda kuna baba ndikataura, ndikati ndo zvandasangana nazvo. Ndikatovakumbira kuti ndokumbira kuti timboita sei, timbonoedzawo. Ndofunga manzwa enyaya inosuvisa yaisangana naamai Tapiwa nababa Tapiwa vabva kutaura nhoroondo yakazoita kuti vasvike pano pamuzinda waApostle Monalita kuti vabatsirwe kubva pamatambudziko avaisangana nawo. Regai titaure naApostle Monalita vatitsanangurire kuti mhuka idzi zviro kwazvo sei dzichinzi dziri related nenyaya dzewitchcraft. Uyezve imwe nyaya yataurwa nekapo ndeyekuti kugara kwataita muwanano medu kwakanga kuri kurwisana chipawa baba wachiti uri kuhura, mudzimai wachiti aiwa kana newewo zvichienderana nekusavimbika kunenge kwave pavanhu vaviri. Asi tati aiwa hatingadzigoni tega, regai tinzwe kubva kuna Apostle kuti nyaya dzewanano idzi chii chiri kumboitika mazuva ano. Apostle makadi? Ndiri pangu Elizabeth, wakadi? Ndafara kukuona Apostle after nguva yakareba kudai. Nechokwadi. Ari sei mabasa aMwari pamwe chete nevadzimwe? Aiwa, mabasa aMwari ari kufamba nematateguru edu ari kufamba zvakanaka. Yes. Zvinotifadzawo kana tichiona vana mama vedu nana baba vedu vachiuya vachitaura vega nemuromo yakuti aiwa pano ndo patiri kuwana zambuko. Ndanzwa hangu pandanga ndichitaura nana mai Tapiwa nababa Tapiwa sanangura kuti matambudziko akaita kuti iye panapa matambudziko akawanda, kuonekwa kwemapere. Saka ndabva ndatya kuti bere ndakangokura nchinzuka ngoona bere kana kuti kangonzwa zvekutaurwa nezvibere chete paita uroyi. Naye Apostle sei mhuka dzakaita semapere, dzakaita semazizi, dzakaita semabheti hanzi dzinongorerekera kune zveuroyi. Mabheti achapinde mumba here nemaziziwo arasika road. Right, pane zvimwe zvinhu zvokuti zizi riri kuenda kwariri kuita sei kwariri kuenda. Bheti aiwa, bheti haitombopindi mumba, chinhu chemusango icho, handiti. But ukachiona chakutambira pamba, handiti, it's a monitoring spirit, chatotumwa. Zizi ukariona raakutambira pamba ratotumwa. Masawara ayaya eblack aya ukaona kutambira pamba zvakanyanya usarelaxe, handiti, atumwa, handitika, kuzomonita. Iwayo bere chairo kuti uonewe pamba chatumwa, handitika, nevanenge watotuma. Zvinofana kuti uti uri muarea yakaita seine wongoona tsoko yatosvika pai pamba yatotumwa muroyi anenge auya akapfeka mutsoko iyoyo, handiti, kuuya kuzoparadza, kuuya kuzouraya, handitika, kuuya kuzokonzeresa zvizhinji, handiti, pakati pemusha. Saka nyoka chaiyo unosanwa kuona kuti ututuma pane tuya twetinotituma house snakes, handitika, tunofamba especially nguva yekunaya inoyi. Unosanwa wega kungoona kuti ututuma house snakes utu, handitika, asi haungakasii futi kachienda unotokarova, handitika, right. Then pozoita nyoka chaidzo dzokuti unoona kuti nyoka iyi inyoka dzinogara musango, dzisingasanirwi kunge dzichiwanikwa munzvimbo inogara vanhu. Then iwo toiona pamba pako nyoka yatosvika, ibva waziva kuti yatumwa, handitika. Kozoita zvimwe zvimadzvinyu zvisinganzwisisiki
kangoona mune mazijwinya kuti kana kuti ukaiona hana yako inotorova kuti zijwinyiri handiti ibva maziva kuti madzvinyiwa ende kazhinji hatizi rinenge riri stubborn kuratidza kuti chinhu chatogara pamba pako chichikumonita zvimageko zviya zvimwe zvezvinezvi zvimaziso zvakadai zvinotyisa zviya. Tinotokurudzira kuti vanhu zvinhu izvozvo tengai mishonga kumavet offices muspray handitika masvosve chaiwo anoda kusprayiwa futi haadikwi mumba handiti but unozongoona kuti vanhu vanoregera masvosve aya mumba handiti kunze yes unogona kuona kuti aiwa izvi zviri normal handiti but anoda kusprayiwa futi masvosve nekuti unochengeta chimwe chinhu chatosetwa nemuroyi kuti chikumonite nekukutorera pfuma kukutorera chikafu. Wozongoona chikafu hachigari mumba, mari haigari mumba, inongoita ngokutorwa nemhepo. Masvosva aya muri kutoenda tena, mapeta aya muri kuenda tena mumba muchitoti ningirikini pane vamwe vandakanzwa chitanzi mapete kaanonzi anowanikwa munogutwa hakuna chinhu chakadaro. There is no such a thing. Bete rinongoda kusprayiwa haridi kumba chinhu chinotosemesa handiti pachacho. Saka haungachichengeti mumba. It's part of monitoring spirits iwo aya handiti zvinenge zvichitumirwa nevaroyi kana kuti nevavengi, vanhu vanenge vachida kuona kuti zvii zviri kuitika handiti muri kurongei murudii. Munozongoona zvinhu zvamuri kuronga zvichingoenda musango hakuna chinobudirira, muri kumonitwa muchitumirwa zvinhu zvamuri kuchengeta zvamuri kuchengeta pamba handiti. Make sure kuti zvinhu izvozvo madhila nazvo zvabva pamba penyu handiti. Musaite kuti zvidini zviungane pamba. Inini pana pakamboita anonzi izvozvi mablack voucher izvozvi kuseni ndo zvaitokumutsa izvapa musoro pemba kuma5 handiti. Usiku maitonototi kubva kwazvo chaiko panapa hazvisi kuda kuita sei kubva aiwa kati ngatinamate nezvazvo ngatini mweya ukanditi mamonitoring spirits amuri kuchengeta handiti because mune mambotorera kuti hapane miti mihombe pane chii pamba handiti but muzoona kuti this is not normal because it's not a good thing icho chishiri chacho pachacho kuti chinge chichitambira papi pamba handiti. But takaita do away with iwo nezvanti muri kuona kuti hamutombooni handiti zvimasavara izvozvo panapa zvakabva zvaenda handiti. Saka zvimwe zvinhu chaiko varoyi vanogona kutoya achikusiyira zvinhu ivo vanhu chaiko vanoda kuuya vatsvaga rubatsirawo but atumwa handiti nevamwe vake kunzi iwewe svika handiti osvika ochikukusiyirai kana chikatsi kana zizi kana nyoka muyadhi. Saka imimi pamunongoona kuti kana kuti zvinhu izvi handiti chikatsi ichi wai chiri kuramba chiri kutenderera mukati meyadhi yangu handiti dhilai nazvo zvibude mukati meyadhi yenyu, musachengete zvinhu nekuti varoyi vane tekinoloji chaizvezvo yekuti dai yanga iri yemari waipfuma handiti waakushandisa zvinhu zvakasiyana siyana itoto zvipuka itototo waakutushandisa kumonita upenyu hwemunhu. Wabuda uri kutenda chinototera unogona kutoti watosvika pakambani pawatosvika kana kuti panhu pautosvika une deal unongona chatongopfuura kuita ungewo chikatsi chenzvimbo iyoyo kana kuti chishiri chenzvimbo iyo but unokangana kuti ndo chinhu kana kuti chatobva newe kumba handiti chichitokutera wozoona kuti hakuna zvinhu zvinonyatsozokufambira zvakanaka mukati meupenyu hwako handiti. Saka izvozvo zviriko kuti kune zvinhu zvatisingasanirwa kubvumira kuti zvinge zvichitambira pamisha yedu padzimba dzedu handiti. Pane zvinhu zvatisingasanirwa kubvumira kuti wachiona iwewe kana kuti wasiya kumba kune chikatsi pouri kunosvika watobva panapa waenda kana kubhorodhi uko uri kunoona futi chikatsi chiri kunopfuura nepauri kana ibva waziva kuti ndo chinhu chiri kukumonita mukati meupenyu hwako. Yes. Takatarisa testimony yabva kubuda yamai Patapiwa nababa Tapiwa. Ndazwa chitaura zvebere apostle. Zvakamira sei muchizotarisawo muchizovaitira dare ravo zvakanga zvakamira sei rakanga ratumwa here bere iri sezvo ndanzwa muchiti mhuka dzimwe dzacho dzisina kujairika kuwanika pamba
dzinenge dzatutumwa. Bere iri rakawanikwa richitomwa mvura iri zvakafamba sei mubatari? Right. Chinhu chainge chatumwa haisingori bere chete, because wakati pane pavaitoona nyoka nguva dzemanheru, handiti? Saka time yavaida kuti vati nyoka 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 yaingoita seyapinda payapinda unge yadhisapia unge yadini, handiti? Vana vaisarara futi zvakanaka, handiti, mumba. Vana vaigara vachisangana futi nemaattacks. Saka nyaya inoitika ndeyekuti ukazotarisa nenyaya yavo yekunetsana kwavo mumba, handiti, kuti chinhu chaitotumirwa nemunhu kana nevanhu vaida kuparadza wanano iyoyo, handitika? Saka waituma chinhu ichi chaisangouya kusvika nekunwa mvura kana kusvika chidii, but chaitokomandwa kunziwe kana wasvika urusvika uchidai kuti vanhu ava vasare vachiparara, nekuti pane pamwe mukadzi wacho paaiti ndakarwara kupotsa kufa, meaning chinhu chaitumwa kuti chiuye kana kuzosvika uraya mukadzi, asi nekudawo kwekurwirwa kwake nemidzimu yake, handiti, namwari wake, akakwanisa kunge achirarama, akakwanisa kunge achioneswa kuti aiwa, honai pane chinhu chiri kutoya pamba penyu, handiti, ndo chiri kutokonzesa zvinhu zvese zviri kuitika. Ndofunga vairwa zvekubatirana mapanga kuda kuurayana pachavo. Saka tekinoloji dzevaroyi vanozviita, handiti, zvinhu izvozvo kuti kana kuti ngavaurayane pachavo, handitika, kuti zvozongonzi mukadzi akanga achiita zvemaboyfriends saka wakabva wanetsana murume akatora banga akaita sei, kana kuti murume aiita zvemagirlfriends wakanetsana, mukadzi akatora banga akabaya murume, handiti marriage inenge yatoparara, umwe akuenda kujeri umwe afa, handiti, marriage yaita sei, yatoparara. Saka vanhu avo vairwiswa kuti marriage yavo inge ichinoparara, ndo nyaya yakanga iripo, because marriage yavo vari kuti yakanga iri kumukadzi wainge iri second marriage, murume wachiti yange iri second marriage yake, vanhu vanga vane vana vavo, handiti, kumafirst marriage kwavo, handiti, asi pakutsanangura kwavaiita nyaya, mukadzi aiti vana vemurume ndo vaitumwa, handiti, neex wife, handitika, vachiuya nemishonga papi, pamba, handiti, vachiuya nemishonga pamba, then vakangobva paisara pachiitika noise isingaite, nekuti ex wife airwisa kuda kudzoka kupi, but uyu handi mhosva yake akaona vanhu varambana kudhara, watione ari kuti wokunguva ine iziti 8 years vasiyana, handiti, but kune vakadzi vaiva kuti iye anenge aita mistake yake arambwa, handiti, aita mistake yake arambwa, aita zvaaita, paanozoona kuti munhu uyo ari kutorarama upenyu ari kutoenda, zvinotanga kumurwadza kuti dai ndanga ndirini, because mukadzi ainzi ndiye akasiya ega murume, kuti murume uyu irombe, hanzi paanga abuda basa akati ina handigari nerombe, vasiya murume uyu akazokomborerwawo vawana basa, vasvitsvagira mukadzi wake. Saka anga akuchirwisa futi akonoti vanhu vatovaka imba yavo, vatodai, achinzwa nyuzi dzese idzodzo nevana vaienda vachiita sekuti vari kunoona baba, handiti. Saka akabva atanga unga akutumira vana nemushonga, kwozotiwo mukadzi anga ane problemu yamai vake vakamubereka chaiko, mai vake vanga vasingadi kuti aroorwe, ndo vakaparadza marriage yake yekutanga, handiti. Saka iyi futi wairwisa futi kuti ngaange ari ega achiti zvese zvaari kushanda zvichiuya kwandiri. Saka ndo hondo yakanga iripo iyoyo yekuti ex wife aitumirawo vana vachiita sekuti wari kuuya kuzoshanya, achivatumira nemushonga wekusvikoparadza, then mai vemukadzi, handiti, ndo vaitumira mapera, handiti, ekuti marriage ingoparara, uyu asare ari ega, handiti, akwanisa kuti mari yese yaari kushanda mukadzi uyu achiendesa kuna mai wake. Zvinoitwa sei aposto? Ndaroorwa zvangu nemunhu wangu akasiyana mukadzi wake kutanga akuita kuti vana vave nemushonga zvakare,
ukanganise inini nemereji yangu yechipiri. Mai vangu inini havasi kuda zvakare kuti ndiroorwe, vada kuti mari yese iende kwavari, vakutumira mapere kumba kwemukwasha. Tinogara sei Apostle? Uyu ane zvake, ini ndine zvangu. Pangaitwe sei ipapo Apostle kuti tese ma-second marriages tine first marriages edu akakolapsa because of zvinhu zvakasiyana-siyana. Taamu-second marriage tichitanga upenyu hutsva, matambudziko amva auya both sides, hapana kuri nani, kwese kuri 50-50. Pangaitwe sei Apostle? Tozviona sei kuti munhu wandaa kutorana naye uyu ane matambudziko ekumusha kwake, kana kuti tozongozviona futi tapinda imomo kuti ko ndiana mai akutumira mapere mukwasha kuti enda hako nemapere ekumba kwenyu, uyoti iwe enda hako nemushonga wekumba kwenyu wemudzimai wako. Pangaitwe sei zvakare because inogona kufeila futi tikaenda futi ku3rd woenda futi mapere anongoramba achingotera. Poitwa sei Apostle kuti vanhu vave nemamarriages akasimba? Right, inini ndinoona sekuti vanhu muwanano itsva muri vanhu manga makamboroorwa kana kuroora, wakupinda mu-second marriage handiti right, wabva wawanawo futi umwe wekuti ari kupindawo mu-second marriage anga akamboroorwa kana kuti kuroora, mune vana handiti vamakaita kuma-first marriages enyu. Right, chinhu chiripo ndechekudai, kunyanyanya hondo iyi iri kuitika kuvanhu vachine ma-ex asina kuroorwa handiti vane ma-ex, because uya aroorwa anenge asisine nazvo, anenge akutofokasa nemba yake handiti, but asina kuroorwa ndiye anombomhanyawo nenyika handiti, azoona retired somebody aona kuti zvaramba. Pamwe varume vaya varume vanenge vachikurumidza kuona kuti bosi munoziva kuti kune varume wokuti akaona munhu abva kune imwe marriage anomhanya handiti kunoconsulta kuti ndawana munhu but inini handisi kuda kuwira futi handiti. Zvofananawo nevakadzi wakachenjera, anogona kuti ndawana munhu but ina handisi kuda kuwira futi nokuti zvandakaona kwekutanga uku aiwa. Saka anogona kubva audzwa handiti kuti no uyu atori mukadzi zitetere pamusha kana kuti zisekuru repamusha iro haatorori kunze kwekutoti iye azvipira kuti asunungurwe hondo iyi handiti, but kana asina kuzvipira hapana imba yaari kuzogara handiti. Saka vamwe varume vanokurumidza kubva angosuduruka obva atizivi, saka anoenda pamwe azosvika pakuti pamwe atokura ari kuona mese marelationships aari kupinda ari kuramba, anochirangarira uya wekutanga waakatiza. Kunyanyanya vakadzi vanotiza varume ndo vatori neproblem, kana kuti anorambira murume urombe kuti handigari nemunhu asina mari, handigari nemunhu asina chaanacho ini handiti zvakadai. Vanhu ivavo mukada kuvatarisa vane problem nhasi unowe handiti. Anoti akanga azoona kuti murume uya aiwa Mwari amukomborera nevadzimu wake aane mukadzi, anoda kudzoka kuya kuzosvikoparadza kuti ngatifananei, kwete kuti arida kudzoka zvekutoti ngatidzokeranei. Chake anenge ari kuda kuti kana adzoswa mukati meupenyu hwemunhu uya handiti osiya amudestroya handiti obva abva futi, nekuti shiri nemuriro wayo haiti sei hairegeri handiti. Saka wanano idzi dzechipiri dzechitatu idzi inini ndoziva kuti zvinonzi ndo wanano dzinosanwa kuita perfect, nekuti iwewe waakuziva zvawaitadza kufirst marriage yako, waakuziva zvefuti kana zvawaimpunyikidzwa iwewe mufirst marriage yako zvikakurwadza zvikadini handiti kuti ndaimpunyikidzwa pane zvakati handiti. Saka inini ndakuda kuzvikorekta zvese
muwanano itsva yandakuita sei yandakupinda handiti saka make sure kuti wagara nemume wako pasi zvakanaka handiti motaurirana inini shamari ina hangu zvemasikirets handidi I want to know you handiti kana une maspiritual attacks zvinopota zvichiuya kwauri ndiudzi handiti ibva wanditaurira ndizive kwete kuti tazogara ndakukuona kana kuti unomuka usiku zvinofanana nemukadzi akandifonera kuSouth Africa akati murume haana kumbonditaura kuti atori neproblemu yekuti ari kutomendwa nefirst wife yake iri kumushandisira mushonga handiti wokuti one anomuka usiku anotanga kufamba nemba yese achitaura achingotaura achitonga rutopindudzana naye kuti chicho uri kuda muupenyu hwangu uri kudei muupenyu hwangu chinyi akatozototi ndamubata kuti ndo pane spirit iri kumutomenda iri kudii ndo kuzomubvunza ndo paakazotaura kuti all along mukadzi uyu anouya kuhope dzangu achitaura kuti dzoka kwandiri ukaregera kudzoka kwandiri ndoda kuti uzviuraye wega saka ndakazombofunga kutombozviuraya kukomita suicide nekuti kana voice rake ratotanga munzeve dzangu ndosaka chono ndinomuka ndoenda kulounge chichindichitira kuti usazvinzwe bhozi mukadzi ari kuti ndakazoteera ndokuteerera kwakunzwa kuti chi first wife yake handiti ndo yakaita mhiko idzodzo meaning pane patorombwa chikwambo ka parombwa chikwambo chiri kutumirwa muupenyu hwemurume kuti chisikotauresa iye handiti kuti murume yapedzisira afunga kuti saka igangu kandisiye mukadzi ndidzokere kupi ndidzokere kufirst wife saka zvinhu zvinoda kuti vanhu muchionana paya udzanai chokwadi kana pane zvimwe zvinhu mamwe maspirits anokutomenda muupenyu hwako ibva wataura kuti inini pane maspirits anoti akauya inana pfungwa dzangu hadzizofungi zvakanaka ndendangufunga dai ndangotakura bhegi ndaenda kuno vanhu vakadaro handiti maspirits aya akauya ndenge ndakutongofunga hapana chinenge chichandifadza kana one ndendangufunga dai ndaenda kwangu ndega handiti ndambonogara ndiri ndega unosanirwa kusheya even vanhu kadzi sheyai handiti zvezvekunza bose vanhu vanetsika yekufurirana yekunyeberana kuti murume hatomboudzwi zvese ukada kuzomutaurira zvese mangwana ndo zvaachakutuka nazvo ndezveupenyu hwako kaizvo munhu iziva kuti ndewe upenyu hwako hwese saka iwe ukamuwanzira inini pane zvinombodai pandiri but I'm willing kuti tifambe ndibatsirwe chichi munhu wako kana achikuda anokunzwisisa because anotorera kuti hazviro kuti vanhu vese vari kufamba munyika vari perfect pamwe ndichanosangana naatori wese kupinda zveuyu saka beta ndifambe zvangu naye asunungurwe adini zvinhu zvese zvifambe zvakadini zvakanaka but nyaya yekukipa masecrets zvinhu zvozoti manje nyandu vanhu matogara maamuwanana ndo zvamuri kuona kuti dzimba dzinoputsika masecrets ngaaregerwe mutemo chaiwo handiti as a counselor semunhu futi ari kuenda kuchikoro chacho handiti chesocial work tinokurudzirwa kuti munhu kana muchikanzela vanhu munhu ngaadzidze kurudunura chokwadi chese handiti paari asawe munhu anonyepa munhu kana ari kupinda munew relationship new marriage ngaataure chokwadi kuno vanhu vari kuhwanza vana chaiwo onyeba kuti kumurume handina kana handina mwana zvozobuda kunze ane imba yatoputsika handiti kune vakadzi vari kuti iye anenge ane vana 5 obva ati kune murume waaona inini ndine vana 2 handiti but vana chinhu chisingawanzwi
handitika zvinozongobuda pazvinobuda paya paya handiti ratodambudziko sekuita kuri kuitawo vakadzi vari kuita nhumbu kunze murume wotochengeta achitoti mwana wangu iye munhu aita chinyi nhumbu kunze kune vamwe vakadzi vari kutiza mamereji aona kuti inini but pandakasangana nemunhu wangu ine mukomana wangu uyu ndakange futi ndichionana naningi but ende vanhu vakadzi vakangwara anogona kuti nyatsoona kuti mwana uyu ka hapana chinhu chaari kufanana kana nababa wake kana wana hapana chaari kufanana apa saka zvaanoita anogona kutongonoti inini best option nega ndingosuduruka mumarriage yona saka murume oshaya kuti handina chandamutadzira handina chandamudini but ndangowana atuta zvinhu zvakatobva pamba handiti ndo vamwe vakadzi vanodaro atoona kutoti inini hangu handisuda kureresa murume uyu mwana asiri wake chichi handiti obva abuda saka anoona kuti kana zvikazobuda inini ndozongomutora kuti iwe ndosaka uri kuona ndakagara ndabva pamba pako handiti bhozi ndakanga ndichizviziva kuti mwana uyu haasi wako asi kune vakadzi wokuti vari kugara muwana noteta vana 2 nechikomba vana 3 nechikomba ndova muri kudzinzwa nyaya dzacho handiti ozoita pamwe mwana 1 nemurume wake chaizvo vamwe vese vatoti vana vechikomba handiti iye ndiye anenge ari kuziva chokwadi ega handiti saka zvinhu zvakadaro zvinozongobuda nekuti rudzi rwemwana uya handiti midzimu yake inogona kungobuda inogona kungozvifumura ngokuti murume angotange kunyumwa ega kuti maitiro emwana uyu maitiro emwana uyu mwana wangu chaizvezvero rega tiite zvemadna test handiti madna ndosaka muri kuona kuti kuri kuitiwa madna vana vatokura handiti vana vatokura vamwe vanenge watowo kana kuti wakatoroorwa vamwe wakatoroora uchinzwa pachinzi dna ndimuri kufamba kanako nyaya dzemachifu muchitoona kutoti vana vamwe vanenge watokura vatowo kudzimba dzavo vatodi pozobatwa unzi vanga vasiri vababa handiti saka isekreti inotyisa sekreti hombe inotyisa asi zviri kuitika muwanano umu vanhu vari kugara mumafona makachengetwa masekrets handiti ndosaka muchiona kuti as a counselor tinokurudzira vanhu kuti muvanano yenyu handiti itsva weduwe budiranai pachena inini ndanga ndiine vakomana vangu 3 handiti ndanga ndiine vakomana maboyfriends angu ndanga ndiine 5 ende vese ndanga ndichiri kudanana navo asi pandazoonana hangu newe ini ndaona kuti newe tiri kuwirirana handiti handichadi zvese izvo plus avo ndakaona kuti vanhu vanoda mafaro vanhu vanodini handiti handidi ndazoona kuti wewo uri murume akadzikama chichi ende uri kuda zvemba handiti chipinda ipapo handiti ka wobva wameka sure kuti iyewo murume ngaataurewo kwete kuti ongoti ho but iye ari kuziva kuti ane murwi dhazeni remagirlfriends taura handitika kuti inini mukuvhima kwananga ndiri kuitawo ndichitsvagawo kugarisana naye handiti ndakazodana neuyu ndikadana neuyu but wandanga ndiri kuonana nayeko zvinezvi ndeuyu neuyu pamoda pavanhu 12 wonge une 2 or 3 wonge uchiri kuonana nawo handiti ndo handanga ndichiri kuonana nawo but izvo zvese ndaakuvhara handiti handichadi nokuti ndaona kuti newe tinogona kuenda mberi neupenyu handitika newe tinogona kuvaka chipenyu handiti mukati mekurarama kwedu saka zvese izvozvo ina handichaita kwete kuti unyarare ukipe secret masecrets ayozobuda zvatambotaura kuchirongwa chapfuura kuti vanhu vanozopedzisira wakufumurana kumasocial media wakudini wotozoona kuti murume uyu akadana neuyu akadana neuyu akadana neuyu akadana neuyu kana kuti mukadzi uyu akadana neuyu akadana neuyu you say things like that hazvizoiti zvakanaka
vanhu ibva mangotaura nechokwadi kuitira kana zvikazobuda kumasocial media handiti mukadzi unokwanisa kutaura kuti hazvina kana nebasa izvo handiti ipast yake and I don't even care handiti nokuti umwe wako akakodza chokwadi. Murume unokwanisawo kuti aiwa kana zvikazobuda nokuti wakatozviudzwa ukazvitambira kuti ipast yakwe haina basa. Takutarisa zvatiri kuita paupenyu hwedu kutanga nhasi tichienda mberi handiti saka ukakipa secret zvikazenge zvaakuchibuda nevamwe vanhu out there umwe wako anotanga kukudhauta kuti who are you really? Hausi a womanizer, a player, a narcissist. Because vakadzi vesa why usina kunditaura kana kuri kuti waitsvaga zvichiramba wazvichengeterei as a secret? Wadii kungotaura kuti ineniwo mukutsvaga ndakadai uyu kana ndakadana naye 2 months ubva zvaramba uyu 1 month ndosaka ndine 12 handiti mumwe wako uziwa kuitira kuti kana wakuzoyanikwa out there umwe wako anenge achiziva anototaura kuti aiwa that was his past or that was her past haina basa ndinoiziva yese yakandiudza. Pane kuchengeta zvinhu hakuna chiri pasi pezuva Elizabeth chisingazobudi chinobuda handiti chinobuda kunyange kuti ndakawanda zvinenge even iwo mafoni handiri kuzoona mafoni waya vanhu vachiyanikana pachena kuti ndakaona group remacontacts echi evakadzi ndikatora macontacts iwayo bva ndakirieta group vakadzi vakatanga kutaura kuti inini ndiri kuuk inini ndiri kwakati inini ndiri kuSouth Africa inini ndiri muno muZimbabwe inini chichi akanditi zvakati akanditi zvekuti handiti saka zvinhu izvozvo handiti ngazvisa muti vanhu kana muri kupinda muma second third whatever fifth marriage dzidzai kubudirana pachena musakipe masecrets. Mafoni enyu iwayo amanga muchiita zvinhu zviri dirty why can't you delete kungomaisa kubva wangoireza even Google yako erase because Google inoramba ichikipa zvinhu zvepast hapana kwazvinoenda zvinoramba zvirimo else watopindira muGoogle macho uchidilita iwewe handiti kuti izvi hauchazvidi izvi hauchazvidi but nenyaya yekuti munhu anoramba akachengeta zvinhu mufoni make achengeta zvinhu devil ndo paanouya kuti iwe uko imbotaura kana nachipo uyo imbotaura kana Elizabeth uya handiti imbotaura kana Nhingu uya nokuti devil anenge aona kuti iwewe waakuwana mufaro hausaniri kunge uchiwana mufaro paupenyu hwako imhiko yaunenge wakaisirwa yezvipuka zviya zvatambotaura zvinenge zvichikumonita ndo zvinotodzokera zvinotaura kuti uyu autogara achifara autogara achifara ari kubatwa saqueen ari kubatwa samambo handiti akutogara achitofara upenyu hwake hwese everything is going well handiti then chinoitika ndechekuti iwewe wakachengeta devil anogara chete akakuti uchengete zvimwe zvinhu zviri hidden zvisingazikanwi nepartner yako handiti nokuti anenge aziva kuti ndo bombshell yaachashandisa paupenyu hwako handiti saka chinoitika ndechekuti iwe unokipa wakipa zvinhu zviyazvi chinoitika ndechekuti devil achazongokushanyira damangonetsana Elizabeth nemurume wako handiti zvinowanikwa mudzimba dzese then devil anobva akushanyira kuti iwe chimbototaura hako nanhingirikiniwe nachiedza handiti taura zvako iwe naTombi Zodwa handiti then uchati pandizvizviwaka macontacts ake ndichinawo uchatotanga hai chineche zvino nezvino but yo munhu unokanganwa kuti munhu ari kurarama life yake ende iwewe kana aitombokuda
handiti iwe ukamusiyira hunhu hwawakamusiyira anongokunya apera futi taiko zvinei zvaiwa ndakazvigadzirisa ndakazodii ndikadii devil hatokukonektisai chaanenge aroda kukuparadza kupi kuya kumereji yako. Saka vanhu vese vari kupinda muwanano nekuti tikatarisa couple iyi mukadzi akazobata kuti pavainetsana devil akapinda mumurume kuti inge uchipika mukadzi uyo wemumaraini muchienda mese kubasa mupike muchienda mese kubasa anditi mukadzi uyo akatoti handi anenge atumwa nadevil abva apfimba murume uya manje handiti kuti ko zvine basa reiko ipapa pandi mukadzi wenyu anenge ari kubasa chinyi handiti muri kuzvona bhozi mukadzi uyu kwaanoshanda anozongoya maweekends every Friday ndo paanenge achiuya kumba odzokera Monday early morning. Saka devil akaona kuti chega ndimusetere munhu waanongotanga achipika kupa lift. Unopa munhu lift pakuti kudiko pamaimbofamba netsoka kana nemukadzi wako handiti mukadzi wako aipiwa lift nani hati maifamba netsoka muchikwira makombi uri kumupire chii lift ngaazvikwirire kombi yakaita sei and unotongoziva kana uri murume ibva ungoziva kuti these days ukada kungokwidza mukadzi mumota yako chete handiti chinhu chakutoitika mukadzi ye ndiye anokutanga kuti saka munogara kopi saka muri kuendepi saka zvakazodai saka zvazodai umwe ubva akunyebera futi handinoita nezvakati nezvakati you can take my number wotopiwa kana kachibusiness card. Devil atokuconnectisai devil ende anenge achitofara kuti yes ndapagona next thing yawo ndomba nokuti mukadzi uyo akazobata mufoni yemurume abva azoona kuti zvaari kutodanana nemunhu wemuraini handiti pakaitika futi hondo isingaiti ndini ndakazotaura kuti aiwa honai kuti imi manga muri under serious attack muchitumirwa zvinhu izvo pamba kuti musha wenyu uparara imba yenyu iparara handiti saka apa imimi mukarwa imimi chingonomutaurira kana mutoziva paanogara munhu kuti why uchiita zvinhu zvakadaro siyana nemurume wangu endai nemurume obva angotaura kuti I am very sorry handiti handizivo changa chandipinda wakaita saizvozvo zveshuwa wakaenda kumba kwemukadzi uyo vakanotaura uyu murume akabva atoti handizivo zvanga zvandipinda inini chichi because mukadzi akatobatana meseji uyu mukadzi uyo aitodhimanda mari achitoti handisiroka mari paiko keshi chichi ndoda kuita sei ndoda kugadzirwa musoro ndoda kuzodii saka ndopa wakaenda iko akanotaura naye akataiwa akakumbira ruregero akadii ndikati magona devil nekuti devil nemuvengi wenyu anga atoti akugonai akuwinai saka kuona handiti zvamatoita izvozvo saka ndo zvinhu zvinoita devil muwanano idzi handiti vanhu ngavachenjerere chakuita kuti tange kunetsana chii isusu taimbowirirana kudaro chii chakuita kuti kanhu kadiki hatinzwisisani kanoita moto muhombe chii chiri kukonzeresa kuti paunotsiura mumwe wako seterwa mweya wakaipa wekuparadza mukati meupenyu hwenyu nemuvengi nekuti pane tumwe tunhu turi so simple tokungoti ko mazodai sei handiti mazodai sei iweyo semukadzi unongopindura zvakanaka sorry zvakadai asi kana pane mhepo dziripo mani vanhu ngavadzidze kuziva kuti izvi watowo mweya wakaipa handiti uyu wamwe plus mumba munoda umwe waanokurumidza kurizina mukaita mese manje munobva makedywa nema-evil spirits aya hapana zvinoparara panoda umwe anogona kurizina kukurumidza kuona kuti iye hamhepo mapopotera akuita umwe wangu ini rega ndiregere kumudaira rega ndimuti kana kuti ko zvaita sei zvadini kana dziri mhepo kana dziri chingi ndiri kutodzirayira izvozvo totanga kutodzikomanda out tingadzibude handiti unotozoti umwe wako pekarepa patokawo handiti saka ndo zvinhu zvaisangana nekapo iyi zvinhu zvavaitumirwa izvo zvaitumirwa kuzosvika waparadza yes chiapostoli chikuita kuti dzimba zhinji dziparare
nekuda kwama-best friends, kwema-neighbors, kwehama. Ndikuona seiyo itestimony yana baba atapiwa iyi. Mudzimai womuraini ndiye akaita kuti imba yavo isheke. Tinonzwa vamwe vanototi ndimai guru vaive vachitaura kuti iwe mukadzi wako paunenge usipo paya anodai. Ndigogo vakauya vachitaura nyaya yakadai. Chii chinoita kuti marelatives edu ndiwo zvakare anofambira nyaya dzekuparadza. Ungava musha wehanzvadzi, ungava musha wasisi, ungava musha womunin'ina. Ndo vanenge vatori paforefront yekuparadza mamarriages wayo. Zvichida munhu ya-second marriage. Asi mumwe munhu anotongowana chete pfungwa kana simba rekuti dai tangozvibvongodza zvapera. Unonzwa kuti inini mwanaume wangu haitwe izvozvo. Tozvivharisa tozoona munhu uyoyo akashingirira akaita sei marriage hapasisina. Right. Ukada kutotarisa vanhu vakadaro Elizabeth. Iye anenge akatosanganawo nazvo mumarriage yake, hama dzemurume dzisingamudi. Handiti hama dzemukadzi dzisingamudi. Asi chinhu chinoitika ndechekuti maspirits andambotauraya anoenda onobata mukati mevanhu. Handitika abata mukati mevanhu nekuti panenge paiswa chimisikidzo chekuti iwe usanirwa kuita imba. Saka maspirits aya anouya ochikubata muvanhu vari close to you. Handiti maspirits aya abata muvanhu vari close to you vanoita sekuti vanokufudza. Handiti kuti waona kuti uri kurarama sei kumba kwako, uri kudini nemudzimai, hakuna here chatiri kunzwa chekuti kana kuti pane kunetsana. Pavanongonzwa pane kunetsana vanofara zvekuti kuti good vakunetsana vanhu vaya ndozvitanga tichida. Handiti nekuti vanenge vagarwa nemaspirits iwaye kuputsa. Mune zvimbuya zvakafa zvisina dzimba mumadzinza umu, mune zviteteo zvakafa zvisina dzimba mumadzinza umu, munana masekuru akafawo asina misha kana kuti vachingotora mukadzi one after another. Handiti saka mweya iya inodzoka yosvika yosvikopfeka kuvapenyu. Handiti ende yapfeka kuvapenyu, iwewe wacho usiri mazviri ukasarizina kuti inini pandiri kuenda nenyaya dzangu, handiti kuhama dzangu vari kundivaka here kana kuti vari kukuchidzira moto. Because pane dzimwe nyaya dziri simple iwewe wega dzaunogona kuona kuti but nyaya iri simple, ndanga ndichingoda comfort from my relatives, ndanga ndichingoda kuti vagone kundivaka nemumwe wangu. Handiti but you find kuti waenda iwewe kuhama dzako wanotaura kuti akumba uko ndanetsana nemurume, ndanetsana nemukadzi, vanobva vakuchidzira. Takagara takazviona isu, takagara takatozviona pamukadzi uya, takagara takazviona pamurume uya. Chii chamakagara mazviona? Handiti why musina kumbotanga mada kuumbiridza? Inini for example Elizabeth ndine hama yangu aishungurudzwa nemukadzi zvimwe zvezvi zvaionekwa nevanhu vese, bhozi dzimwe noizi dzavo vaidziitira papublic. Handiti zvaionekwa nemunhu wese, vanhu vachindaapproacha. Handiti kuti madii kubvisa sekuru wenyu mudambudziko rakadai. But chandaita ndaimira nekudzoredzera, ndokanzela sekuru vangu, ndokanzela ambuya vangu. Handiti kuti regai kudaro. Ambuya murume anosanirwa kupiwa respect. Ambuya regai kutuka murume papublic. Handiti handina kuti sekuru siyai izvo takatogara tazvinzwa nevanhu izvo kuti hazviite. Ndaiumba ndichiumbiridza kusvikawo zvakaramba wega pachawo. Handiti wega pachawo haiwa wakasiyana wega zvisina ini mukati kuti inini ndini ndakonzeresa. Handiti ndaiumba ndichivakiridza ndichidii, kunyange ndaitoona kutoti sekuru pamwe vaitemwa vachidini vachiitwa sei. Handiti but handina kutora masides nekuti uyiwo mbuya pane pawaimborwawo. Saka ndaisatora masides ekuti sekuru wangu chete zvakazodai chete. Hama problem yadzinadzo ndedzekuti they take masides ekuti
right, inini ndangomhanya kwavari ndanopresenta saidi rangu inini havaite kuti vati tazvinzwa zvamataura handei kumba handiti munozvona handei kumba tinoona kuti chii chiri kuita sei chiri kunetsa chavanoita vanotaura mashoko ekuti even paanodzoka murume iwo uri kutarisa kuti maybe aendawo kucounseling anodzoka zvinhu zvachinja mukadzi aenda kucounseling kuhama dzake anodzoka ane mufaro anogona kutodzoka akabhipa wesi mabvira nekuti ndoponoona kuti anopiwa poison handiti haana kuti anokanzelewe nenzira yakanaka but apiwa chi poison ndosaka adzoka akashuta futi haana kudzoka achifara haana kudzoka achiti umwe wangu dedi garai apa nyaya yatakanetsana nezuro let's talk about it ipere handiti mama garai apa nyaya yatakanetsana nezuro let's talk about it ipere handiti anodzoka akaita sei akatoshuta hai kuratidza kuti kwaaenda atonoudzwa akatodzwa nzi mimi hachiitai zvakadai so itai izvi handiti saka hama dzinokanganwa kuti munhu uyu anodawo partner yake not you only. Of course we want our relatives, we need them handitika, but pane zvimwe zvinhu zvakakoshesa muupenyu zvokuti paunenge uchikura paya unozozviona wega kuti inini ndinofanira kunge ndine partner yangu, nekuti vanopedzisira wani hama zvadzinoita dzinopedzisira dzava kuiginwa, dzinopedzisira futi paunezenge vachembera vana kuti makatamba nenguva yakai vanotanga kutokuverengera vakadzi wawakakurambanisa iwewe kuti mukadzi uya but dai wamakatogara naye uya uya taitofunga kuti muchagadzirisana muchatodi but ndivo vanenge wakakufurira. Ungava uri mukadzi chaiko machembera akamanje makatadza kuti maitemba kuti mune vanaka nezvevana wapera kuroorwa wapera kuroora chichi masara mega kamanje murume uya wamakadadira paya pouchada kuti munogodaro handiti ndimi here makatonti takambotiramba nai hatinombotiramba nai isu taitongotaura sekuya kwamaingoitawo kane nyaya tichifunga kuti munogadzirisana handi munozvona vanokusvipira nyaya waona kuti manje waapa time yekuti you need a husband, you need a wife in your life. Hazvichagoneki kuti unge uri wega. Vanenge vakuzidzisa kuti munhu yakazorwara, munhu yakazodai, ndiani anezenge akuita look after. Hapana. Ende hama dzimwe vanodaro nenyaya yekuda zvinhu. Waona kuti hama yedu angava ari mukadzi ane zvinhu zvakane chiyani vanenge vari kuchovhera ngaagara ari ega kuitira kuti ivo vawane power over zvinhu zviya angava ari murume anochovhera ngaagare ega ivo vawane power over zvinhu zvake zvaari kushanda. Saka uroi handiti uroi ihwohwo hapana chinhu chinenge chakajeka nekuti inzwa tsitsi kana uchida mwana wamai wako kana uchida hama yako munzwire tsitsi kuti no anosanwa kuita life yake. Ende pane zvimwe zvinhu zvokuti munoziva kuti pane dzimwe counseling dzinonyadzisa Ngirikeni Elizabeth, let me tell you, inini ndine zvimwe zvinhu zvinogona kutoona kutoti izvo kuti hanzi ndingadrive kutoenda kunoona kana kuti hama kana even dzingave hama dzemurume kana hama dzangu kuti ndakuenda kunotaura kuti naimi zvazodai pane tunyaya vanhu vakuru twemunongoona kuti utu tinopedza tega utu rega nhasi moto wacho udzikire mangwana makuseni ndakumuka tichigara pasi tichitaura kuti aiwa this type of behavior handisi kuida munomba. Senge varume kunyanya mune right yekuti watonoti kuti mukadzi wako abehave zvisizvo handiti mutaurire iwe takaomu kwete kupindudzana naye mukadzi handiti makuseni aiwa mai mwana garaya handiti behavior yamakaita nezuro handiide
hamungadai kana ari mukadzi ane hunhu akabva kuhunhu anobva atongoti sori mumwe wangu zvatopera. Handiti ndive mukadzi watadzirwa nemurume, handiti siya zviite kaumu wotaura naye after kana 2 hours kana 3 hours taura naye kuti zvinhu zvawandiitira paya handina kuzvifarira, mashoko awataura paya handina kuafarira. Handiti zvawakaita ukaronga izvi wega ukadai handina kuzvifarira. Pane zvimwe zvinhu zvisingadi ruzha, zvinongoda kungotaura direct. Izvi zvinhu zvamaita izvi handina kuzvifarira. Handiti why maita sekunge mandaisolate. Then umwe wako kana ari munhu akabva kuvanhu anoexplaina, I am sorry, taita izvi kana unekuda kwezvakati, but I am sorry, ndakutozozviona zveshuwa kuti takanganisa. Hazvimbodikwi kubroadcast kuhama kana because zvimwe zvinhu vanhu ndo vanozvipinzira mhepo wega yakaipa mumba. The more yamuri kubuda nenyaya dzenyu kunze, the more yamuri kupinza mhepo yakaipa mumba. Because hama yauri kunoudza hauzivi mashamwari kana dzimwe hama dzisitori right dzanotaura nadzo kuti imba yaElizabeth ka yatokutoshekai yaane mutauro every time Elizabeth ari kuya achindiudza kuti kumba uko nemurume zvinotombomira musha. Handiti muri kuzviona zvinhu zvidiki zvokunge iwewe wagadzirisa mumba nemurume wako, but wakonzeresa kuti mhepo iuye manje yotozopinda nokuti paonekwa kuti pane tumaluposi tutoripa. Then makutanga kutumirwa mazizi, makutanga kutumirwa mapera aya, makutanga kutumirwa nyoka, makutanga kutumirwa tsoko, makutanga kutumirwa nekuti wanovhurira wega. Handiti saka zvimwe zvinhu keep secret mumba menyu. Handiti taurira naye bozi wewe kana uchingoziva kuti murume uyu ndiye murume wangu kusvika mukuchembera Douglas uyu. Handiti why do you want to broadcast zvinhu zvamanetsana pai mumba? Handiti taura zvinhu zvokuti unozodaidza kana kuti hama dzekwako dzemurume ndezvokuti kana kuti murume unenge watomubata katrue kaari kuratidza kuti ane vanhu vaari kudanana navo but ari kunyeba. Handiti ari kukunyebera kuti zvakati munhu wandakaziva kare munhu wandakazodini kudhara saka kana ari munhu weyears ago achikutsvagei mufoni. Handiti achikutsvaga chimufoni nekuti munhu we15 years ago, munhu we10 years ago, munhu we20 years ago. Saka mufoni yako younayo nhasi contact yake hamuna kuchinja manhamba, hamunawo kudii pa20 years dzese idzi, hamuna kuchinja manhamba, hamuna kudii. Saka ibvaoziva kuti ari kunyebera. Handiti saka izvozvo ndo zvinenge zvaakuda hama, kuitira kuti hama dzizive, nekuti munhu iye anoramba achienda kunonyeba kuhama. Handiti kuti ndazonzwa ikumba kuya, ndazoitwa zvakati nemurume uya, ndazoitwa zvakati nemukadzi uya, ndazoitwa zvakati nemurume uya, ndazoitwa zvakati nechi. Ari kuvhara nyaya dzake idzi kuitira kuti wewe uchada kuzosimuka chadhubuka paya kuti murume uyu ndaimubata aine macontacts echikadzi evakadzi, mukadzi uyu ndaimubata aine macontacts evarume. Handiti aisandiexplainera zvakanaka because haangandiudzi kuti munhu we15 years ago achine contact yake nanhasi. Haangandiudzi kuti munhu we10 years ago, munhu we20 years ago achine macontacts ake nanhasi. Ari kubva kupi? And I understand pakati pese apa 20 years akachinja mafoni akadini. Handiti zvinofanana nomwe mukadzi apa inditi imagine kuti murume wangu akatomboenda kuUK. Handiti for 12 years ari kuUK, but pandakabata macontacts evanhukadzi mufoni make akatanga kundiudza kuti munhu waakaziva kudhara akambomukanzela aine maissues mumarriage yake zvazodai.
namba idzi kumadziwanepi munotoratidza kuti munotokomunicata mese munhu yatori pawhatsapp chati yenyu handiti saka you find kuti ipapo unosanirwa kubata kuziva kuti right umwe wamwe ari kunyeba izvi zvaakuda kuti hama dzake ngadzizive handiti zvaakudawo kuti nehama dzangu ngadziite sei ngadzizive kuti umwe wangu is cheating handiti ari kuchita haangati vanhu vekare kare ane macontacts nawo muvona handiti mukadzi wangu ari kuchita haangati vanhu vekare wekuchikoro varatanza takanga tiri pacollege tese paBelvedere Teachers College pane makore mangani abva kuBelvedere Teachers College pane 10 years pane 15 pane 30 ari kuwana kupi macontacts api iwayo evana handiti saka ibva waziva kuti pane kuchitwa kwauri kuita kukuru kunenge kuchitoitwa mukati memarriage yako izvo zvaakuda hama nekuti unenge wataura watsiura mumaoko pamuzongoona macontacts aya anenge ari mufoni handiti saka iwewe unosanirwa ndo zvinhu zvinoda hama manje izvozvo kuti saka bvunzai hama yenyu kuti ari kuda vanhu vake hera vari mufoni kana kuti ari kuda nezvangu ende musanyeberwa because nakandipa statement yekuti handiti ngachikuudzei kuti vanhu avo ndivanani tibva tavafonera izvozvi handiti ari kuti haavazivi imi sehama dzacho ndimi mofona handiti ka mungoti handini nhingi handiti tete wanhingi zviri kufamba sei pakati pako nanhingi munzwa kuti munhu anokupindurai kuti kudii handiti achakutaurirai kuti kana kuti zviri kufamba zvakanaka chaizvo kana kuti zvakazodai zvakazodai mubva matoziva kuti wenyu hama ibenzi wenyu hama haasi kuda kukura wenyu hama haasi kuda kutendeuka mumabasa akaipa handiti saka ipapo ndo panenge paakuchinzi paakudecide kuti iwewe murume kana kuti mukadzi uda kunamba here une mukadzi ari kukuhurirawo zvinokuti zvatobuda pachina kuti ari kukuhurira iwewe murume uda kuramba here une munhu ari kukuhurira iwe mukadzi uda kuramba here une murume nokuti zviri pachena kuti ari kukuhurira ende achakuurayisa because vanhu vanodanana nawo hausi kuziva kuti ndivanani achakuurayisa mishonga yawanda because vanhu vaya pavanozoziva kuti iwewewo uripo hauzivi zvavachakuita kuti vachakuitawo sei nemishonga yavo mishonga yawanda akaelizabeth saka zvinhu zvakadaro dzimba ngadzijeke idzi handiti kapo iyoyi iyi ini ndinongofara kuti murume wacho akaripenda akasiya zvese zvakaipa izvi wakatanga kudini handiti kuve nemufaro mukati memba nokuti chinhu chiri kuputsa dzimba chiri kudii yesi mhepo dzinenge dziripo asi iwewe uri kuitei kuti uregere kugara une zvinhu zvawakaseterwa nadhevho zvinoita kuti imba yako izogare ine noise imba yako izogare isina mufaro chii chouri kuita because I think panoda kuti munhu wese ashandire relationship ashandire marriage kuti inini handidi kuonekwa nemumwe wangu ndine chipomerwa chandinacho handiti chinozokonzeresa noise mumba hazvisi one sided mese munosanirwa kushandira wanano yenyu handiti umwe nemumwe achizvichenesa munzira dzake handiti dzaari kufamba nezvaari kuita handiti kuti ari kuita zvinhu zvakachena here pane zvese zvaari kuita sei zvaari kuita yes tinotenda apostle handizive kuti kune hama dzingade kuzobatirana nemi dzichida kuzobatsirwa matambudziko akadai vanokubata ipapi so that vasazonetsekani nekutsvaga mumwe apostle because ukataipa unogona kubuda mazita akawanda wanda nhamba dzinogona kuwanika zvakare vanenge vachida kuzobatsirwa apostle kunyange vari muno munyika nevari kunze kwenyika vanokubatai sei right kuyoutube wakaenda channel yedu tine channel yedu nyowani yatakavhurawo yakanzi Apostle Monalita Spiritual TV then kufacebook it's Apostle Monalita then nhamba dzinenge dzichibuda kwese ikoko uyezve paprogramu yedu iyi nhamba dzichange dziripo zvakare yes
ndofunga hamazvinzwira muri Zimbabwe. Apostle Monalita vati inini handinetse kuona. Ukangoenda paZim News Beat TV uchaona mavideos angu ipapo, uchingotanga kuvhura billboard rikangopera namba dzaapostle dzakutobuda. Paunozoona program yese ukaona namba dzaapostle dzinenge dziripo zvakare. Vane TV yavo kana kuti vane channel yavainayo ku YouTube uko yakanzi Apostle Monalita Spiritual TV. Ukaenda ipapo namba dzinenge dziripo zvakare. Imbomirai kunyeperwa kutengeserwa namba dziri pachena sekutaura kwandaita. Vanoda kutaura naApostle kubatsirwa matambudziko sekutaura kwavaita kuti aiwa kune matambudziko akawanda, vamwe vada counseling, vamwe vada kubatsirwa kuti matambudziko ari pavari apere. Vari kunze kwenyika musarwadziwe kana kuti musagunun'une kuti ko isusu tiri kure kuno tinobatsirwa sei. Batai Apostle vanokubatsirai makombo anoyambukira mhiri ikoko, mubatsirika kubva pamatambudziko aminawo. Vane matestimony, musanyare, huyai sekuuya kuri kuita vamwe, tinzwirane pakanga paine dambudziko nekuzosvika maona Apostle dambudziko richipera. Tisangana zvakare pamamwe maprograms. Zita ndinonzi Elizabeth Nyaguyo, tichiti chisarai. Thank you for tuning into Zim News Beat TV.